The question we want to do is this one, which is marked. Evaluate part 1 log 45 base 3 minus log 5 base 3 2 marks. Part 2 log 0.2 over log 5 2 marks. Part B expresses a logarithm of a single number 3 log 2 plus half of log 81. Saka iyo tinoita sei, but before we get into it, may you please consider the following. Thank you. Saka A manje tinoiweka sei. A yakati todatanga ni part 1. Yakati tite evaluate log 45 and 3 apo subtracting log 5 3 apo. Saka I reckon kuti tinotoziva the law of logarithm we should apply. Temo watofunga kuapply uri kutiudza kuti this is equal to log 45 over 5 base 3 like that. Then manje 5 into 5 ndi 1 into 45 ndi 9. Saka this is equal to log 9 base 3. But atisire apo. Nepamusana pekuti 9 uno you can be written in terms of 3. So ateta kuti this is equal to log 3 squared apa pana 3. Then 2 uyo manje o transfer achienda uko. So this is equal to 2 log 3 base 3. And we know kuti kana base ikangofanana ne this number, it will be 1. So it's 2 times 1, which is equal to 2. Panza yedu yatobuda. Ferere. You see? As easy as cutting margarine with a hot knife. It's as easy as that. So tatopedza part 1. Hapana zvimwe zvatingataura. Part 2 yakati log 0.2 over log 5. Saka zvinoitika panapa I think muri kutozviziva kuti tinofanirwa kumechesa 0.2 na 5 somehow. But tisati tatombonyanyisa kufunga, totozviona kuti iyo tofanirwa kuinyora in terms of a fraction. Sainova 2 over 10 over log 5. Toda todini. That simplify inoi 2 into 2 1 into 10 ndi 5. Alright. Saka inova chi log. But 1 over 5 ika tinogona kuinyora takati 5 to the power minus 1. Laws of indices and alright. This is over chi log 5. But minus 1 yava power kai. Tikaikanda uku inobva yava chi minus 1 log 5 over log 5. But ma log 5 aya anobva chekana. Uroti answer yedu ndi minus 1. Pepepe. 2 marks momwe. Straightforward. Atomic bomba. Atomic bomba je. Yakataurwa na radzarui uyu ukoma Jesu. Saka ndwa zvabuda. Straightforward hama dzangu. Straightforward. Okay, let us do B. B yakati chi express as a logarithm of a single number. Kurevei, kureva kuti it's 300 log 2 plus half of chi log 81. So toda kusimplify iyo. Tinoirova sei. Saka toda kui like hamgona yakapamhama and toda kuicompress. Saka the first thing we do is 3 uyu tikamudzosera apapa. Because kana achikwanisa kuinda uku zvoreva kuti anokwanisa kuti kudii kudzoka achienda chinoita power apa. Saka zvoreva kuti tina log 2 to the power 3 apa plus half uyu oenda uku yova log 81 to the power half. Handiti? Okay. Tadaro manje. Before ta simplify panapa, or we can actually simplify there. Zvoreva kuti teta kuti log chi 2 to the power 3 ndiani 2 times 24 4 times 28. So 8 up plus log. Tinoziva here kuti 81 to the power half zvongoreva to square root of 81. Handiti? Okay. Saka apo yava chi log 8 plus log the square root of 81 ndiani ndi 9. Alright. But aya malog ari kuedhana kureva kuti multiplication chiripo chakavandira. Regai tichivhomore. Zvongoreva kuti it's log 8 times 9.
which is what? 45, 54, 63, 72. Our final answer, the log 72. Pepepe, do. Zvapera. Zvapera. Saka tita toisa mamax momwe. So that is how it's done, my brethren. That is how it's done. If you have any questions, don't forget to reach out via comments or sending a direct message. Otherwise, thank you and take care.